kweduno mabuja madoka chere tauya nadzo dzinopisa dzanyasi zuwa rechimakumi matatu mumwedzi uno wagumiguru. Takaenda kogoesa mwedzi mangwana tenge tiri kupeta mwedzi uno watiri. Kaiti kunyepa zvimunhau dzanyasi. Temba muriswa mandiwe aburika ari kureketa zvikanzi vanhu vari kujairira mutungamiri wenyika. Kwaita kukutanikai pachena kuti muri kujairira mutungamiri wenyika. Vanhu masoja wese nevanochengetedza vakadi kuita basa ravo sei vasina kuita basa ravo zvakanaka. Ipapa chimwe chiri kunetsa mukadzi wachiwenga idambudziko nekutoti mukadzi wachiwenga ari kutoitawo hurumende yacho. Imi kwaino kuti anenge achigara achida kuita kuti murume wacho apinde pakutonga nekuti murume wacho ari kutoita kuhwara chaiko nokuda kutonga. Mabuja regai tigoramba takaringa kuti inopera sei. Tikuramba zvedu tichiringa nokutoti wakuru wagoreketa kuti ukaona kamba yakakwira pamuti mbana ikwidza ipapo. Regai tirambe tichiringa kuona kuti zvinokutekaira sei. Kuisiwa kwemamita omvura anotanda ajusiwa aye kwaino anoringa nozvokodzero dzowanhu kuripo kunoita kuhadza nokutoti kodzero dzowanhu dziri pasi po-United Nations kwai dzinobvumira kuti mvura iite zvekutengesiwa kudare ichitanda yabhadharisiwa nokutoti izvezvi wanhu kunyangwe iribe kubhadharisiwa zvokuti tanga wajusa ipapa wanhu vari kuiboya mvurayo kuno. Regai tione kuti zvichapera sei nokutoti aiwa hawo kambani vari kutotanda kutoita. Regai tirambe tichiona magweta anoita kodzero dzowanhu atoti tambovhura maziso kuti tione kuti zviri kutekaira sei. Regai tigoona kuti vanoipedza sei nyaya yacho. Wamunangari wanyasi waenda kuchikoro chefundo yepamusoro chekubhindura kuti wapewa vanhu vanosvika zviuru 250 mapepa okuti wapedza kufunda kwawo. Tikuti makorokoto kuna wapuwa mapepa. Regai tione kuti zvimwe zvichange zvichiitika ipapo. Hurumende iri kureketa kuti kwai Zimbabwe takakohwa koroni mandiwe kwai koroni yakaita matani 540 anosere 578,000 tons pachirungu. Tikuti makorokoto kwai izvozvi koroni yatakakohwa iyi yakawanditsa kudarika yatinoda munyika. Usai kuti kohokonai chingwa chiri kunzi chida kukwirapo kare. Panokona paine ari kuita chanjechopfene kana ari kuda kubata vanhu husu. Regai tigoramba takaringa kuti zviri kutekaira sei nokutoti koroni inofanira kukwira kana takakohwa zvino. Inotofanira kunge ichiderera chingwa chingadai chiri kutoderedziwa kutoti aiwa vanhu mudye chingwa chakawanditsa choderedziwa kuti zviite zvisvino. Regai tigoramba zvedu takaringa kuti zviri kutekaira sei. Tiri kufara mabuja kwainonasa tanyorerana chibvumirano noinonzi Tsiamiso Trust yokuSouth Africa. Kwai chibvumirano chedu ndechokuti wanhu wakaenda kuosenza kuwenera mazuva owenera mandiwe muchiri kuyaziva kwagwenda ana sekuru wekwedu kwai wakaenda kuwenera wakabva wahwara nechirwere chosirikosis kwai iwawo wakukona mhuri dzavo kuti dzizopuwawo kamari kokuti hama dzenyu dzakagwarashiwa nochirwere dzakonzeresiwa nokusenza kwavo kumugodhi yokuSouth Africa yogoridhe. Tikati tusvino regai tigoramba takavhura dziso tichiona kuti wanenge wachireketa kuti zvinoita sei zvinotekaidziwa sei kuti wanhu wakone kuboya mari dzacho kana kunyoresapo kare tinenge tichikunyepai kana zvaburika. National AIDS Council yagoti iyo yaisa mamiliyoni 2 okuti kuisiwe kanzvimbo kanobatsira wanhu wanorwara noitsvo mandiwe kuti waende kobatsiridziwa kuti itsvo dzisenze inonzi pachirungu dialysis. Pokare kwai tikuda kuti tibatsirewo kuti kuisiwe bhengi reropa mandiwe ipo pachipatara choparire Nyatwa. Regai tigoramba takaringa kuona kuti zvinenge zvichienda nopapi. Asi tiri kuzvitenda izvozvo tototi nanahasa umwe bana hwii nekutoti apa mari yenyika inenge yambosenza zvisvino.
rekai tirambe takavhura maziso tichiona. Bazi rinoringana zvekutekedzewa kwezvinhu ratiro. Kwaimotika magonyeti iwayo nomarori inenge yakandotakura kupfuura zvainofanira kutakura basi. Kwaitora kupai cheupenzi chisvinu, kwai kunyanya mugwagwa unoenda kuVictoria Falls kuchibva Bulawayo neimwe yese, asi kunyanya uri kubva Bulawayo uchienda Victoria Falls. Rekai tigoona kuti zvirikutekaira sei. Nyaya yechoupenzi yavanoreketa iyi, koka waridzwa magonyeti ndiwo ka. Rekai tigoona kuti wanenge wachida kuzvipa chere mari dzoupenzidzo. Tinoramba takaringa zvedu. Vakomana vaChina vari kuramba vachihwadza zuva nezuva, pari kuramba pachiburika vhidhiyo itsva mhanduwe yokuparadza iko vari kuita, kureketa kuno hwizi hwemazoe. Imi pakaita kunyangariwa, unoita kuona hwizi hwaita kuparadziwa mhanduwe kuti uchafunga kuti pano hwizi aiwaba pachiribe. Wari kumora kuchera, wari kundochera wachindochera wachidira mercury wachidira zvino zvese wari kundoita mhanduwe. Paribe kana ari kuwareketera kana kuti imi kuregai kudando, paribe kana mubodzi. Wakuru wehurumende wese wakanyarara unge wakapfumbisiwa pfuta rombudzi. Imi kaimi muitiro wakadari, ndosaka mukuzonzwa umwe wachireketa kuti makore mazuva mashoma shoma ari kuteera zvikaramba zvidari chichabvondoka. Rekai tirambe tichiona hedu kuti zvinopera sei. Zeta rapi yagotiyo kubhazi ropaVhirioni raita tsaona kwai richibva kuKaranda rakwarasha vanhu vatanhatu panzvimbo ipapo paraitira tsaona ipapo, nokutoti rarara nosaitika. Kwai vamwe vanosvika 40 vakakuwadziwa vakaendesiwa kuzvipatara, chipatara choKaranda pokare nochoDarwin. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Yeish, pakaita kunyangariwa. Mugwagwa yedu mhanduwe inoita kunge ino mazino, kana yo mazino ongwena mhanduwe aya akanyanya mugwagwa yedu. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Zvabatana pokare nayo mabhazi kawo maChina iwaya. Mhanduwe mugwire waanoita nokutekerera kwaanenge achiita zvinoenderana ba. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Kwamurehwa kumapurisa ari kufara kuti kwai vakabata mapostori 3 anonzi Johani Kashowe, Godnose Kutama naErnest Sau. Kwai vakabatiwa vano mhangura mhanduwe matambo magetsi. Panopona munhu bapo. Rekai tigoona kuti zvinoita sei, zvinoperera kupi. Tinoramba tichiringa hedu. Job Sikara agoti mapurisa nyasi adokerera kuchitungwiza achindotenderera kuritaira mhanduwe kunge heno zviri kuitika zvimwe. Apa wari kutadza kuziva kuti aiwa Job Sikara aribe chaarida kuita. Paina Job Sikara kana wari kufunga kuti bhafadhe rangu richaita kuti nditadze kuita zvimwe zvinhu, tiri kutosimuka nokuti 2030 yamunangarwa tiri kuidaba. Rekai tigoramba takaringa zvedu tichiti makorokoto Job Sikara, makorokoto okukura. Kambani yoPremium Tobacco kwai yati iyo iri kudaisa gwenya pamusoro pamarata pawo, gwenya romagetsi ozuwa mhanduwe. Kwai rinenge richigaya mamiliyoni 9 chaiwo omawati 7 megawatts pachirungu. Tikati makorokoto rambai makadando. Kwai rinenge riri ndoro guru munyika mese. Pokare nyika dzodzasi kuAfrica rinenge richitokwikwidza pamagwenya akazvimira egani ari pamusoro marata. Tinenge tichiona kuti zvinenge zvipera sei, asi tiri kuramba tichitenda vakomana vari kuita zvakadando. Dare guru munyika medu muno raagoreketa iro kutoti vakomana matsamba agoisiwa naProfesa Washman Ncube. Kwai aiwaba waribe kunyora zvisvinu, wakaita mutsepwede yokunyora manyepo mhanduwe. Kwai kubodoka hawo wachisebetserwa nayo kaAI. Wagotanda kuti munhu akanyora handiri kuziva banda, handiribe kuverenga kuti akanyora zvisvinu chere. Rekai tione kwai zvawakanyorazvo aiwaba paribe chavakanyora ipapo. Rekai tione kuti zvinoenda ndokupi mhanduwe, kuti wachapera chere wachiramba wachidando kana kuti wachabhadharisiwa choupenzi. Hino ticharamba takazviringa kuti zvinenge zvina nokupi. Nyasi unopomwa aendesewa kamotika yaagonza apuwa naWikineri iya
pokare nozviuru 109 zvomadhora okuamerica. Wakomana zvavo wabedu kuno unosaya kuti hwarawa ine makore 109 ichakona chero kutyaira motika, ichaisenzeseiko mariyo mhanduwe? Unobva waona idina yawe kuti heno peno iyo wati ngaiuye motikayo, waari kutotaimira kutoti mudhara akandogowa iwo wotosimudzirana kukakaritsana chaiko panoda kutonzi ana Savhiri batai wanokuwadzana waakuhwira wachihwira upfumi hwohwo hunenge wasiyiwa naiye mudharapo mwazha. Rekai tione kuti zvinoenda nopapi apa. Mamwe manyadzo aitika mhanduwe kuno kwedu kuZimbabwe ino, abatiwa kunzvimbo yokairi chaari kutengesa bhurongo. Kuno kuSouth Africa aidihwi, zvinoita kuhwadza, asi tiri kufara kuti abatiwa. Wanenge wachidari aiwa ngawabatiwe, zvinohwadza izvozvi kana wapwere watanda manje kuhwarano iyo nokudaiko bhurongo iroro. Zvisvinuba izvo. Toringadziri kuitika pasi rese. KuTanzania mhanduwe chakachaya izvezvi kureketa kuno wanhu waenda panhandare yendege wakati tida kutorara pano. Wanhu wakuru wonyika vari kutiza nondege zvavajaira kuita. Panga pakaita kuzarawo chidiki mhanduwe pokare kunzvimbo ino zambuko rinoenda kuKenya muTanzania. Mapurisa oKenya atozoita kupinda nhamo mhanduwe yekuti abate wanhu watoda kupinda kuti toenda kobatsira wafana wari kuTanzania kuti zviite zvisvino. Ndokubatana kusvino. Chimbofungai kutoti Zimbabwe ichibirirwa sarudzo womuSouth Africa obva watoda kutopinda kubatsira Zimbabwe kuti zvinhu zviite zviri nani. Kuno zvekwedu uno aiwa zviri kuramba. Rekai tione ipapa kwai kunzvimbo yoDodoma kwaendesiwa masoja ndoatonga ipapo atoti munhu wese gara mumba. Asi kuMwanza aiwa kwakamwanziwa mhanduwe. Wanhu wari kudaba zvokujairiwa kubirirwa sarudzo kwakaitiwa kuuya. Rekai tirambe tichiringa tiri kuti masimba kuwanhu kuTanzania, masimba kuwanhu ngawatore chinhu chawo zviite zvisvino. Nyaya iri kuhwadza. AU, UN wese wakandonyarara kuti zero nonyaya iri kuitika kuSudan. Mhanduwe inoita kuhwadza kusvinu chaiko. Mavhidhiyo ari kuburika mhanduwe wapwere wakabata pfuti wachigwarasha wanhu zviribe kana mutsero. Wosaya kuti wakomana pasaya kana munhu chera aita kuti zvinhu zviite zviri nani. Apa UAE ndo inenge iri kuunza zvayo zvombo, ichiunza zvombo mhanduwe kuti bayanai mupere. Tatoona vamwe vakutodedzera kutoti aiwa ndege dzo UAE iyo Emirates iyo tichagoikwira isu nokutoti zviri kuitiwa muzvisvino wari kuita kuti mari dzatiri kuwapa waende koita zvekunyangadza kuSudani. Rekai tirambe tichiringa kuona. Zambia kwaiya kutokumbira kutogwadama chaiko kuti wakomana doti payo mvura imwe tigaye magetsi, tirambe tichigaya magetsi nokutoti magaire atakaita mvura tapedza mvura yatakafanira kupuwa gore rese yaifanira kuti svitsa gore rese kusvika ripere. Kuno Zimbabwe yabvuma yataiwa imimi muri wabi yedu. Chiendai kogaya, puwa imwe mvura mugaye. Tikati aiwa maita tusvinu wakuru wonyika. Kambani yeOpenAI kwaida kuenda musika unotengesiwa zvikamu zvomakambani kuita inonzi pachirungu IPO. Ipapa iri kunzi kambani yatopinda mutiririoni mhanduwe. Kuna anenge achitenga zvikamu zvomhanduwe, isusuwo matubhobho tinozvikona izvi kwatoo kwaana Bill Gates uku ndo wanenge wakutoenda ikweyo. Nvidia pokare kwai izvezvi iri yakaita kugara nyika dzese nozvimwe zvese matunduru wai kuchinzi kambani yakambani matiririoni 5. Aidihwi, mari inowaridzwayo idi. Trump aenda kosangana naXi Jinping. Apa Xi Jinping aramba zvachakanyarara kuti mwiro. Trump ari kuti ndisavhira wangu uyu, ndisavhira tozivana towirirana. Pakanyangariwa. KuLebanon kwai mutungamiri wenyika ati masoja rwisai waIsraeri mukaona wakundouya, kana wakandouya chete wabatei itai zvinoita kuti uramba wachiuya.
tikati ewo kamhuri kai tigoramba tichiona kuti munoperera papi, nekuti kwanyasi aiwa tapeta zvirauro ndini wenyu Mhanduwe Onau.